Chine munhu kai. Pati maya. Angetira chinya pana apa masikati ndiani. Ingondiri chinya zvine hone, but kuna ari munhu aitira chinya. Iri chinya munhu chete. Dzime moko yao. Chine munhu kai. Asindi kumboidi kuchina. But we doubt us. We get that China, but China, China, we are not the answer. You, what name on we? Ah, Tony, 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 Tony. Ah, shit, man, that is the China moon. We are moving. We are moving. China moon. No, I need to China, but we are going to do something.